Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Abasa richienda mberi. Aiwa, ndichida kutenda zvakanyanya naasahwira vedu vatafamba navo zvakanaka kubva kuguta reHarare kuya kuno kuShamva, kuno kwaChakonda kwaJiti, kwatauya kuzoona mudzimai anonzi Dadirai Nyashure uyo ana makore 36 ekuberekwa ane vana vake 6. Ndofunga nyaya yacho muri kuiziva, iri kutendera masitutsi esocial media. Aiwa, vasahwira vedu mukuru vakati aiwa, regai tibatsirane pabasa rakanaka ramuri kuita. Ndosaka muri kuona aiwa takapfeka takapfeka nhumbi nebhazi ramuri kuona, ndofunga muri kutoriona reFit and Go. Aiwa, vatora nguva yavo vakati aiwa regai tiende tese tinoonawo zvamuri kuita vasahwira. Ngoma William tinofara anditi tinofara chaizvo nebasa hombe ramuri kubata. Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe ingada kutanga nekuziva kuti imi munombonzani uye mabva kupi? Right, indotwa mukoma William ndabva kuFit and Go. kuFit and Go we deal with the suspension, totengesa maspares, tine magarages, we do fix and supplies. Mukaona mota dzenyu dambudziko remoyo wedu kuti tione kuti mota dzenyu dziri fit parodhi, nekuti suspension ikadhakwa muri murodhi upenyu hunogona kutoparara kana kurasikirwa neupenyu ipapo. Saka isusu Fit and Go taona nhasi zvakakodzera kuti tiwe kuno kuShamva tione mudzimai anonzi Dadirai tichita plow back to the community secompany yevanhu, because kutokura kwataita isusu inyaya yekuti vanhu vanotouya vachigadzira mota. Saka nhasi taona zvakakodzera kuti timbodzosera kucommunity. Sezvamataura kuti nhasi tauya nebhazi kunoku, isusu Fit and Go tazvipiwa kuti materials ese achaunganidzwa nevana veZimbabwe tichange tichitakura for free tichiunza kuno, nekuunganidza mafood stuffs nezvimwe zvakasiyana siyana tichibatsirana nemudzimai anonzi Dadirai. Aiwa, chinova chinhu chakanaka, ndokuti sahwira wechokwadi. So nhasi tiri panapa tine chipo chatinacho chezvekudya nezvimwe zvakasiyana siyana zvatabva nazvo kuguta reHarare. Aiwa, tida kutenda kune vari kuramba vachisapota vachitipa zvavari kutipa kuti tiwinze kunoko. Tida kutenda kunyangwe nevatipa hembe nemablankets zvatauya nazvo nhasi kusupport unit uko. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka, Mwari wekudenga akuchengetei. Aiwa, handei munozvionera. Imbo yakabereka tiwana. Iyo yakabva yadi. Ndimwari vakanaka. Ndimwari vakanaka. Ndimwari vakanaka. Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Aiwa, nhasi asahwira vedu akati aiwa tinosvika tese, handei ikoko tinozvionera. Panapa sekuona kwenyu vasahwira vedu vakamirirwa namukoma William. Mukoma William, kwasai zvakare mhuri yeZimbabwe. Tinokukwasai mhuri yeZimbabwe. Tichingoda kutenda Mwari vatichidza pazuva ranhasi seFit and Go. Nhasi taona zvakangokodzera kuti tingouye kuno seholiday tichibatsirana naUncle Saint pabasa guru ravari kubata kubatsira vana venyika yeZimbabwe. Tikati seFit and Go we have to plow back kucommunity. Saka nhasi tiri pano seFit and Go Fitment Center. Aiwa, tinotenda. Mai vatanaka, makasimba here? Makadi henyu. Aiwa, tinofara. Yakadi muri? Aiwa, muri iri nani? Handiti vari kufarerwa zokuronga? Chose. Handiti? Chose. Vana feya. Chokwadi. Aiwa, tinoda kutenda Mwari. Nhasi tauyawo nasahwira vedu veFit and Go. Ndo vatiwo aiwa chendai munopresentawo zvatauya nazvo nezvimwe zvatabva mumablankets, hembe, nechibage zvatabva nazvo kusupport kuna nevamwe vatituma vakati endai munosvitsa chikafu chevana pamwe chete nekasmall grocery katinako. VeFit and Go ndo vachange vachibatsirana nesu pane zvine chida kutakurwa material yekuvaka, ndo vachange vachitibatsira. Motikari yavo vatipa pachena kuti tinge tinobatsirana nemi kusvika basa riri panapa richipera. Mungadawo kutiwo kudii kwavari? Chekutanga ndinoda kuvatenda zvangu kuti maita henyu ndisingazviwo handikwanisa hangu kutaura kambani yavanoshanda noda kuti yaitai chirungu ndakuenda kuchikoro vana veZimbabwe chokwadi. Saka ndinoda kuvatenda vachipinda mukati memusha unoyu vachiuya kunobatsira nherera dzakasiyiwa mukati memusha uno. Saka ndinoda kuvatenda kuti maita henyu rambai makadaro. Rambai muchingonditsigirawo mhuri dzichingowanawo kurarama kusvikawo tasvikawo patichasvitswa nenyasha dzaMwari. Ndinoti maita henyu
Rambai makadaro. Aiwa, tinotenda. Chokwadi. Upenyu hwevana hwave sei mazuva ano kubva patasangana kusvika parinasi? Zvinozvi upenyu hwevana wamucherendende wega wega. Alright. Zveshuwa zvokutoti kana ivo vana vari kutombotaura kuti mama kurarama kwataita kuya nekurarama kwataita manje. Zvatova nemutsauko zvokutoti takutoziwo kunwa tii pamba, takutoziwo kuti sadza rinodyiwa pamba, takutogezawo nesipo. Hembe takutochinja kana kuenda kunotamba pane vamwe hatichanyara. Saka ndinoda hangu kutenda chose kusvika nanhasi ndiri kungotenda kuti rambai muchingotsigira nanhasi unoyu. Ndinoti ndiwayo chete. Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe tichirongopfuurira mberi nekubatsirana nemhuri iyi. Aiwa, makasununguka. Because pfungwa dzedu ndedzekuti vana vange vari vanoenda kuchikoro zvakasununguka. Izvozvi tiri kuda mauniform ekuti vana vaende kuchikoro. Izvozvi vana vakavhara paHeroes Cup. Zvikoro pazvinovhurwa, Bernard naTanaka vari kuenda kuchikoro, vaendewo nezvakakwana. Tina belief futi haasi kuenda kuchikoro, ari kutodawo kuti aende kuchikoro. I'm sure anotanga next year handiti muna January. Achada futi mauniform handiti. Ngatibatsiranei nemhuri iyi. Vana ndevedu uye tisu tiri kutochinja upenyu hwedu hwevana vedu. Kana tichiitawo chinhu chakanaka hatingafarewo here? Mukoma William, mungadawo kutiwo kudii kune vamwe vane makambani mahombe vasiri kubatsira? Mungadawo kuti kudii kune vane mamwewo makambani vakaita usemi? Ndoda kukurudzira makambani akafanana nemakambani afanana nedu eFit and Go kuti chinhu chakanaka kupa back to the community, nekuti ndo inenge yakatipa, because tikashaya macustomers anotitsigira hatikwanisi kukura. Sema clients iyayo ndo vanogona kana kuzoti remangwana vozosiya vana vakafanana nevatinawo pano nhasi, vanoda vanovaritira nekuvachengetera. Saka zvakanaka kukurudzira vamwe vakafanana nesu kuti vabatsire nherera neshirikadzi, nekuti nherera neshirikadzi zvakanzi ndedzaMwari, asi Mwari hapana paangaburuke kudenga achitouya achinda kukuchengetai, anototuma vakaita sesu kuti tibatsirane nemhuri idzidzi nevamwe vari munyika yese yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Ndoizwa kuti hamunzwe zvakanaka mukasaona Bernard naTanaka. Bernard naTanaka uyai pano. Uyai mungomhoresa mhuri yeZimbabwe handiti. Avo vakomana muri waonere vakomana. Smart rawo zviri kudii naye Tanaka? Abo. Handiti zviri kufamba zvako? Yeah. Handiti? Makachena bhuti. Makachena handiti? Yeah. Ndinokumbirawo kuendawo kumaleseni vabyangu vese panapa mumareni mesu vari kuenda. Saka isusu tega tisu tisiri kuenda. Muda kuenda kumaleseni? Yeah. Alright. Hanzi mari kubhadhara maleseni? Pachi? Pamwedzi. Alright. Mainzwa ka vanhu vari kuda kutoendawo kunoitawo maextra lessons. Mese muri 200? Alright. Mhuri yeZimbabwe ngatingovabhadharire zvegore rese zvibve zvapera. Aiwa, zvinonaka handiti? Zviri kudii naitana Bernard? Iri seholiday? Holiday iripo. Iripo handiti? Yeah. Aiwa, nice one handiti? Nice one. Panapa ndabata Sisi Fei, pana mukoma Fleming handiti? Fleming na belief yapano shamwari yangu. Namukoma belief. Handiti? Aiwa, so tinoda kutenda Mwari, ngatirambe tichitsigira mhuri iyi. Kune vane vachida kubatsirana nawo munotibata panhamba dzakanzi Saint TV. Kune vane vachida suspension yakasimba zvomene batai veFit and Go. Thank you so much. Muve nenguva yakanaka. Mwari akuropafadzei. Mukoma, thank you nekutora nguva yenyu kuuya kunoku. Tinotenda futi nemi mukoma Uncle Saint. Sorry nakuti mukoma ndi Uncle Saint nekutipo mukana wakadai kuti tibatsirane nemhuri yeZimbabwe. Tinosvikudza. Aiwa, tinotenda. From Uncle Saint, Fit and Go na mai vana Bernard nemhuri yese. For now tichiti it's much love. Tinokutendai veFit and Go nekuda kwebasa ramabata kubatsirana nemudzimai uyu pamwe nekutipawo transport yekuti tinge tinobatsirana navo kutakura zvinenge zvichidiwa pakuvaka imba iri yatinoda kuvakira mudzimai uyu. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Murambe muchipfudzwa mberi, murambe mune mwoyo wamuinawo wekubatsirana nevanoshaya. From Uncle Saint, Fit and Go, for now tichiti it's much love and God bless.